Okay. Pana mede mwakabva paanodheni wachiuya pachikoro pandiri ipapo. Antoni murefu. Anodheni nyaya dzawakabvira dzamufananidze pamugadza nekuti wanga wasikuda kugara kundifambasei wachida kuenda kutauni. Saka nawo iya waitange kuda kuenda kueducation wachindoti hatisi kugara zvakanaka. Inini wakanditangira wachiti ndiri kuwapfimba. Wabva pana chairman aimbowa kuno village Nyakureba ndo wamwe wacho wakapinda. Maakugara sei mazuva ano? Aiye zvinezvi zvanaka. Nyara necommunity yacho yakumuwenga kuti kangaidza chikoro. Misisi vakazobva nevamwe vaitaurwa natakadai vaya vaitaurwa. Ndo vanga vari 6 vanga wabvuma kuti toda kuti titi headmaster zvakati. Umwe mukadzi takauya naye hamuna kuzomba chanzi kuti adini azvitaure nepaakataurwa pacho. Saka vaikuichina vakazouya vachimuongorora nyaya yacho vachibvunza mamisisi ese kuti ndizvo here zviri kuitika izvi. Vachibva vatsanangura vaona kuti hapana nyaya iri kuizwa kunani. Saka zoti gare gare chinangwa chake chekuda kubva kaizoti handisi kurara zvakanaka mumba, munongoita mazishiri pamusoro pemba achidini achimwaya sauti kumba nekumaklasi kwese. Rodi yetofamba naye kuenda kuofisi nemumaklasi yanga kushandisawo yake achiti headmaster ari kundiitisa mushonga. Saka akazonyora tsamba kueducation wamuti ndifogara aida kuti inini ndisududzwe handinyamunzwisa, asi ndiye akamutombokuisa pakalifi kusvika kuvhurwa kwezvikoro. Zvikoro zvazovhurwa vatransfer kuiswa paimba. Asati aenda neumba akati mutadza kundinzwisa headmaster kundishandisa mushonga. Ini chinonzi mushonga wacho handitozivi, ndofunga wechikosoro chaiko ndoziva mugamu. Asi akanditi ndimushandisa mushonga. Vana vazhinji vechikoro vakangotonetsa sipera petiita zvefeeding program zvezvo. Ndaisoenda vana vakasununguka chaizvo, asi nezvawanga waita ndofunga naye chairman wacho. Ndakaenda kusvika pakunowengwa headmaster wane mushonga achimwaya sauti yematombo ya maclasses. Aitombofundisira ari kunze aiti headmaster wadini waisa mushonga pasina zvindiromboziva. Saka tsamba yakazonyora kuti headmaster anoshandisa mushonga ndichinjewo ndapota. Svika education yakazochinja. Education handifungi kuti tinotsvaga kuti kune mushonga kune chinya unongoti munhu anetswa ngatidini ngatimusudutse, ndomasudutso akaitwa. Ndakazoudzwa kunzi nyaya yehuroyi muri kuti kudinopindurai, kana kupindura maipindura andakaita. Ndoizoona magariro ndoita nevana vaisondifarira kuti headmaster wedu anoroya. Ndikuona kuti hazvina kundifambira zvakanaka, ndosaka kuti wauye kunoku kwaanyasokutaurawo pamatare huroyi wendinawo. Kuita ndikazoda kutransfer kuda kuenda kune chimwe chikoro unongodzi ndokubva nenyaya yehuroyi unongosvika uchinzi taane muroyi pano. Iyo committee inoziva kuti zvinyaya dzachairman, village chairman kwete STC chairman. Vakatosununguka kuti kune zvinhu zvakadai zvinotsvagwawo headmaster kwaonekwawo atotangira ipapo. Asi hatifungi kuti pane zviripo. Ndozvandawira kuti wanditsanangurire kana kutsvagwa kubatwa kuti ndinawo huroyi ndobatwa vadaro voziva. Ndosunungura vanhu vari kuendiri kudzidzisa kwacho ndokwanisa kuchinja kuenda kwandisingazikani. Ndozvindinazvo. Iyo saka wanga uri kwainopekani 644 iyo akari moti chii na mistress iye kuti akandipa
Vopumha kuzoro. Business wataura. Teacher against teacher. Community. Kafika mambo sema zile kuchimundu ukapumwa uwe ing'ombe imwe chete asinokuda kwekutoti pane zvimwe zvawo tiwande wande dzingatozowedzerwa kuenda pamombe mbiri kuti dzizosvika upa dzizoita nemadhigirizi acho asidai anga aripo kuti aibvata dzaigona kuenda asi pauroyi wese imombe Munoti chiyo. Ndonasa kuti kungopumwa uroyi inyaya yekupumwa uroyi iripo ndokunge mombe wani ndonasa kunge yakanaka. Anachomese wani mambo inenge yakakunakira. Then makosi ekuunza kudare wamubhadharira kuti uye kudare. Imari inofa kuti $100. $100 yemakosi. Sari pane umba. Ari pane umba primary izvozvo. Right. Saka another $30. Which is 130 yekuti iendeswe kuti hauna kuuya kudare. Asi nyaya yako yakatongwa. pane mbudzi nhatu Kusara kudare. Anditi. Saka movha mazoisa $30 kuti masamoni aende kuti unofa uri pamombe imwe chete nekuti hauna kuuya kudare. Ndimoizoibvisa rini anogara kupi? Ndokuzoti ari pane umba primary izvizvi kana asipo pamwe ari kuharare kune mosherwa ndiyamacho Vaanogara chizoitira kutotora zvinhu. asi munomakona ndinaungena bhokisi angu zvakawanda chandongozonoti akaenda pane umba neharare kune murume wake topanoti Nekuti tinotaura kuti kana tichida kuzondotora zvinhu zvinondotorwako unofanira kuita mainvestigation iya. ndingatobvunze headmistress ari pane rumba izvozvo Nemauzofonera saka masamoni motozoita atodzoka kuchikoro adii nekuti hatizivi kwaanogara kuharara. ndochokwadi chacho. Next week mozoita kuti aende kupolisa andosiye kuti anobhadhara sei mombe imwe chete ne130 yemakosti nembudzi nhatu dzekusaya kudare. $30 yacho ndofunga naungeita uchinenda moyounza kwe dokumana aendese judgment. But muchizonzwa kuti zvinhu zvacho zvinototorwa zvirito pane saticha haana mombe kamuno kaunenge wakutoenda kuharare ndotora zvinhu zvacho kuharare kumba kwake unotorwa pamuza mafiriji nematv kunongoenda pickup unondotora mastovhu tv firiji masofa zvodi zviendeswa tomboita break